Yes. Holy Spirit inokuudza zvauri zvokuti each and every time paunoita mistake inonokuudza kuti wakarurama, wakafirwa, wakachenesa. Zvisemo zvinoita Jesu Kristu izvezvi because anonzi ari busy kutaura kuti izvezvi ndakadzifira izvi. Right. Izvezvi ndakadzifira futi. Right. Izvezvi ndakadzisaka Mwari haana right kana kuti Mwari haana simba rekuti ndakukushapurawo nekuti akava satisfied nerufu rwaJesu Kristu. Amen. Yes. Nemoyo nokururamiswa unokupura nomuromo nokuponeswa. Saka iyo ndio formula azvina mastage hopo. How to attract God 7 steps. There are 7 steps. Amunaona magugu anonyorwa baba. Iyo zviramba zvega izvi. Munhu otoponeswa. Amen. Saka izvi zvakarwa apa ndeimwe evidence yekuti kuponeswa kwedu hakusi in the future. Zvinoitika ndinokushukura nemuromo wako. Right. Saka a believer ane assurance kana kuti ane guarantee yekuziva kuti ndichaponeswa zvachose. Amen. Because guarantee yacho yakagadzirwa nemunhu akagadzira salvation yacho. Yes. Baba, foni yenyu muchiitenga inonamirwa chipepa chakanzi 12 months warranty. Handizvo? Hamusini munonamira chipepa chakanzi 12 months warranty nokuti hamugadziri foni. Inoti chenyu kushandisa foni yakagadzirwa kudhara. Saka munhu akaisa guarantee kana kuti akanamira chipepa pahana yenyu nekuti ndakakuponesai zvachose ndiye akagadzira munhu wemukati anova imini. Amen. Saka akanyora kuti ndakuponesai zvachose. Kuponeswa kwenyu hakuperi. Saka izvi zvinhu izvi zvikazara izvi kurarama inyasha kufa kwacho futi dzimwe nyasha. Right. Ese mabenefits. This is mhepo. Asi vanhu vanowanira kuti kurarama inyasha. Akadana nepakabheuka rorudai kuti kurarama inyasha. Kurarama inyasha. Kufa imhepo. Wazi utano kuti zvinhu zvako zvapara weudhani. Marwere avaita forgiveness of sins. Asi apo. Pastor. Mudzidzisi akavachiti ndiyo mandate yatiinayo. Unoona anhu anofunga kuti zvinhu izvo zvazvinokwana. But uchaona kuti the moment yaunotizha minisiyo unosangana nezvimwe zvakawanda. Sezvakamboita John. John akati iwe shamwari ucharatidza vanhu nzira yekuponeswa nayo. Aratidza vanhu nzira yekuponeswa nayo. Hoyo matamata nenyaya dzana Heroti nana chakadaro. Uchani. Wapedza kuti Jesu wasiyana nazvo usina kukurwa musoro. Saka unozoona kuti iwe pachitsvimbo chakuti unotaura vanhu kuti zvinhu zvacho zvakakanganirwa. Ukashiva kuti nemakudoro enyaya munonofa nemabhotoro. Waruza manje kuti kumeso kwashata. Nwangu wati waifana kuponesa watadza kuponesa. Oi. Munyati wakapiwa naJesu Kristu unoita sei wasvika pavanhu ivavo? Inochero kutanga kuita zvinhu zvako. Zvakaomesa kufunga kuti kuparidzira changamira zviva hakuponesi munhu. Kufunga kuti hazvina kukwana. Yeti exirasei pachapter 16 parotaurwa futi kuti ivo kukanganirwa kwezvinhu zvenyu kufa kunoparidzirwa imi. Right. Kukanganirwa kwezvinhu gospel. Yes. Namukazvidara kurekateti vakamira panapa kuti munekanganirwa muna Jesu Kristu chokora pachikoroona ipapa ndomarizuri yacho. Chinoenda kuti mugowekani inyaya yekuti zvikanzi zvinhu zvinokanganirwa muna Jesu Kristu akakuita kumbaridzwa kuti batai ngerekere rinozomukoniwa. Saka paunonzwa kuti munekanganirwa
muna Jesu Kristu kuti zvinozombonyanya yeti Bhaibheri rinokutaura chii kana mukaona imwe hama ichinge yatadza Yes. anounamata Yes. chiona manje kubonga atenda unounamata anomuti maroko kuti shaku mbichana manje aunatipinda mfuro zvakanaka kudaizvo ndiye ari pakati penyu anoti kana mwana wake asingateereri vanomenesa kujeri kuchikurupi kuti vharirai mufashiyezi kana achinge abuda anoda munharaita handiti munotsvaga midzi dzese dzekuti mugare pasi nemwana wenyu mwanangu kusvikira aizvona kuti zvinodiwa pana zvaanoda zvazvisizve nokuti runoti ani nani unocheda kwaari haakanyadziswi hanzi ani nani anotenda kwaari haanganyadzisi saka vanhu havana kuziva context iri kutaurwa nemoshana havana kuziva context iri kutaurwa apa manje vanonopinda muprayer room vanonoti mwari hamunyadzisi mwari hamunyadzisi mwari hamunyadzisi vamwe vari kuexpecta kuti mangwana ndichaenda kuinterview mangwana interview zero toda kuprayer manje usatinyadzisa baba usatinyadzisa mwari akatingarini kunyadzisa anoda kuti mwari havanyadzisi kuna munhu nomunhu anengatenda kwaari nakutohwa igarantii kana kuti Salvation. hwenyu Yes. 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 Saved. Osas. mana nakaita anochinja naakotenda chete makaita makatopenyu mazviita baba nhachikutoziva kuti mabatsira vana venyu vose vakatenda pamuri kuti vataure pamusoro pekamanirezvi ndokuti kanokanamatamatonomuda asina shuga siya kushuga namatiwa tazvokuiwatakuba asinokanani zvinhu zvakadaiso ukaziva kuponeswa kwavakaitwa unoramba uchingotenga zvinhu maprayers ese apawo anongoramba ikori thanksgiving kupera thanksgiving chete chikuenda kusvikapedza pese paanenge achingointrodusa pakutanga kwemachapta zvake anenge achingotenga achipedza anongotenga ari pakati anongotenga ari mujeri anachikotenda kuti mwari wakanaka komana nokuti shoko riri kufamba ikoko ini ndiri mujeri chimba chavaturiyo maprayers ako uri mujeri mwari muno munorwadza ainosani fata ainosani kana ari mwana wamwari chiparidzira vanhu varibe imomo Yes. Yes. Saving the mandate. izvi zvakukanganirwa kwezvivi zvinouya nokutenda muna Jesu Kristu vamwe upenzi izvi bebia wakafamba nemurano tinoda saina yakanatoti hwe zvinato kuti chu tinato kutenda kuti zvaundaura izvi ndichomani kwatine zvinhu zviri practical gospel harimeki sense gospel unotendwa Red. wazvibada kuti zvimeke sense kuti yonzi waruramiswa wakarurama Amen. inobva kumba kuwatsamisa nakondakta uchiuya kuno kuchechi nokupura nowati but ubonzi wakarurama zvinomeka sense saka kana vada kuzvibatanidza manje kuti gospel rinobva nokuti munhu agaputira spiriti yamwari vese vabatana vachinwani anokudzwa neshoko ramwari wada kuzvisanganisa nemasentensi hazvibatani zvinorovanota izvo anogwane nawo kumashoko akanaka panonaka panapa amen